Jackson. Mandizzy Mavylent, the we are the yal. Jeans kwa baby. Toda kukuyimbira 21 and salute. Toda kukuyimbira bullet number 1. Baby uribara nosiya ndakakuta undisiye ndine nzara ndosuwa usipo paunosvika ndinovhara mutyandikere nditambire ndakagara bullet number 2. todanana tiri 2 toenda fotoshito notorwa tiri 2 fanika maichisamba mashoko makukutu top striker une golden butu bullet number 3. pakusoda carefree togadzira history unondisunungura ndakugara ndiri free ndinewe baby nenge iri victory bullet number 4. uri 4x4 4-wheel drive newe avana to no I can let you go you are my sweetness ngavaitelo bullet number 5. andipenda kachinja love yako inonditaka fanika bolinja ndakunge gafa kuita ngemaninja iri joint venture ndinonzwa chinja Rage 6. baby wakapenga andikusanganisa nekuti auzi mix kupedza flu kuita unge fix handiziwe matrix bullet yachi 7 newe ndeenda kuhevheni usandinyuze semukateri neiteni tingori tu iwe weneni baby wangu listen bullet rate 8 inzwa unondibaya kuita unge munzwa ndozonotaura kana zvabvunzwa kuti yameno zvandiri kunzwa bullet rate 9 months tine firstborn inoroka dance ndabata mic tumudza mafans plus ndinogona zvese neguns bullet rate 10 akona kundichitashana na penten vakakumbire vanyime vachida location topenya kunge ice chain dede bullet rate 11 my love ande mubathroom tomborova puff rombenzi mshawa ndochkafu ndokutengera mbudzi tora manafu bullet rate 12 in the name of Jesus musi wa 25 inenge iri Christmas hey wakachuka sedomas uri yellowbone auna kusara was bullet rate 18 ma 18 letter M alphabet 18 takatanga danana 2013 sakaticha ita vana vedu vari 13 kuzotire 14 feb musi wevhale you are me bebu ande kutanzi tomborova zvimadep ndinouya ndina alitamborowa zvimahep inzwa rechi 15 iwe bura ndinoiziva ndinuwe andizitsomret andibate buwe uchindinyararidza ehuwe rechi 16 uri kaswi 16 uri kuda tejibhere uzainini baby andipe ndakatsvaga mainin newe usatsvage bamnin 17 chimboita setinesha uri ngodonodiwa nemakwesha baby animbokusabotesha ndiriwe royal bullet rate 18 tichiterera radio abisha ndimc dfm stereo etatoni voice of the voiceless ndobva ndeta power kuita unge mess 19 chikavucha ndinotya ndinotenga mukandini baby ndinotoenda newin ndokutengera masini Mandizzy Mavylent bullet number 20 ndandibvisa nema ndinoda kukutsenga kunge tent kukuvhura kunge fence hey ndobva ndaita repent kuzoti 21 salute you I love you I no wanna miss you anywhere you go me follow you Jackson you big up man vibes BK Mukoma Simba yo Alicious Violent family yo Noma 2022 production Jackson yeah we are the yal a royal yo Mandizzy Mavylent me them